You're listening to the hottest internet station.
kanonzi Mwoyo yorudo kubva pauboming vaibasa vakomana veorchestra Mafaro chete varinobuda nepazishavane vakatungamirirwa namukoma Tawanda Tobayiwa. Kwanzi ngative nemwoyo werudo kuchengeta nherera, kuchengeta mapofu vari kushaya. Asi godo rinogona kutitadzisa kudaro mufunge zvenyu. Ruvengo runogona kutitadzisa kuva nemwoyo werudo. Unoda kuziva kuti Mwari rudo, kana wakasikwa nomufananidzo waMwari iwe uri rudo futi zvauri izvozvo kana neniwo. Saka ukada kutaura nezverudo, zvitarise iwewe, utori rudo pauri papa. Chizobvunza kuti une vangani wauri kupa rudo? Kana kuti ndiwe here kurwadziwa neprogress yemumwe munhu? Manje ukarwadziwa neprogress yemumwe munhu haupore nekuti ari kuita nesimba raMwari, simba redenga. Makadiko zvenyu muri kuti bata pane vadonedzera message zikanzaiwa. Imi pressure manager chai muri pressure manager. Kataiwa ndoza takakumbirawo kuna Mwari izvozvo izvi. Tikadaiwa Mwari ndozva wakatibatisawo izvozvo izvi zvekufadza zvekutandarira nevanhu. Saka kuita kudira shuga papressure, saka pressure yadirwa shuga. Maiwe zvangu. Mbori yeZimbabwe ndikacheka tuma systems twese, ndikacheka kuti hapana turi kuita overheating twese, ndikanyatsoona sure kuti aiwa nhasizo ndati aiwa network paZimbabwe kandiregerero zvangu nekuti ndiri kuzvishavane. Ukada kukosora ndikatadza kuzobatana nomuimbo wangu andinaye mukati mezuva ranhasi. Saka all systems have been checked and approved 100%. Kwakufaya kana watozonzwa zvimwe zvakuti dambuka gadzirisa mushini wako reload. Kunoku ndasota ndakumbira ndatenga airtime zvese ipapo. Magetsi ndavaudza kuti aiwa magetsi please chimomera kuendesa magetsi ndoona kuti system dzacho panapa hatisi kuda kuzoita kunge tingori vanhu manga. Zvese izvi tiri kuita nesimba redenga, simba renyasha ratinotungamirirwa naMwari mufunge zvenyu. Kuzvikuona asi kungokumbira shoma simba ozi kuti vave nezu nekuti chawabata uri muzita raJesu vanoita kuti chibudirire. Ndosaka muri kuona chirongo chiri kufamba nekuti aiwa hatisi kuitirawo Mafaro chete. Kuitira tese vana veZimbabwe, manzwa womusumudza vaimbi veZimbabwe, inini Mwari wondiblessa, imimi moblesswa, vaimbi voblesswa, saka tese tablesswa. Kuda kuuraya pirates, tinoda kuuraya pirates. Hau, iwe neni ndisi tinouraya pirates. Kuregedza kutenga mudhosve yemurodhi, totenga maOG chete kuti vaimbi veZimbabwe vaone kurarama. I am now crossing over to Zvishavane. Saka masaisai akurovana kuti UK versus Zvishavane. Kwese kwauri wakutibata mufunge zaka. Muri yeZimbabwe ndiri kukuchavidzai pachirongo huchi pasina nyuchi mukati mezuva ranhasi musi chishanu. Munongoziva kuti zvinongoitika kubva pamidday kusvika na 3 PM kuno kunyika yemabokadzi ndiri kuno zvangu South East of England, DZ Studios namafaro mukati mezuva ranhasi. Mwari watiitira nyasha, wandisanganisa namukoma Tawanda Tobayiwa vari pazvishavane kuti zinyatsoita mutsindo. Regai ndinzwe kuti mukoma Tawanda mungade kubva machingamidza vatererere nekuvabatisa kuita evidence kana kuti tinoda kutaura tichiita zvinhu zvine evidence. Pamwe vamwe vangazoti mushamarari akusona mabhodhoro panapa kuti nyemera kuti vari kubatana muchinda ari pazvishavane. Mungade kubva mabavadzivisa here pandiri kubatai muri, uyezve chikwata chamunoimba nacho zita racho pamwe chete zvakare nekuti chakamira sei chikwata chenyu, chine maband members mangani? Makadi vatereri, ini ndinoitwa Tawanda Tobayiwa from Zimbabwe, Zvishavane. Ndine chikwata chandakatungamirira cheorchestra Mafaro chete. Chikwata changu ichi cheorchestra Mafaro chete ndingati chine 9 members. Dzinoti idzo
1 anoridza lead guitar, koita watch 2 anoridza main rhythm, then the other one anoridza sub rhythm, kozouya drumist, kozouya inini pa bass, then ine ma dancers 4. Saka chikwata ichi chine 9 members dzakakwana. Mungade kutizivisa here kuti zvekutanga kurova ngoma izvi makazvitanga rini, ndezvipi zvikwata zvamakashanda nazvo pamakange muri kukura munyaya yemumhanzi, uyezve chikwata Mafaro chete makazochivamba rini, zvanga zvafamba sei, chii chakazotriga kuti muchiva nechikwata chenyu, makasununguka zvakare mubva mangotibatisa kuti ndevaipi vaimbi vamaifarira muchikura muchiri chikomana, musati matombotanga zvokubata bhango kana kubata remagetsi chairo gitare? Zvekuimba izvi ndingati ndakatanga kare ndine 15 years, pandairidzira chikwata cheElder Music chaitungamirirwa naPineo Mafa from 2005 to 2009 ndichiridzira Pineo Mafa. Then I left to South Africa ndikanoiridzira ainzi Fanuel Komichi aitungamira chikwata cheNgundu Sounds. Then after that ndakazodzoka from South Africa, that was 2011. Pandakadzoka ndikazouya ndikajoina chikwata cheShuro Jazz Band chiri muZvishavane. Ndikamboridza nacho kwenguva yakareba chaizvo up to 2013. Saka chakaitika ndechekuti kubva ndichikura ndaingova nekapfungwa kekuti yes, at the moment ndokwanisa zvangu kuridzira vamwe ndichikudza chipo changu, but chinangwa changu kubva ndichikura chaiva chekuzovawo muimbi sezvandava, chekuvawo nezvinhu zvangu like masongs, kukwanisa kunyora masong ndega. Pandaitoridzira vamwe ipapo ndaitonyora masongs ndichingostoka mumabhuku musongbook rangu, but handina kuda kumbomhanya, ndakati ndinongomirira nguva yacho. Saka ndakazofoma chikwata changu 2013. Ndaona kuti nawo ndakukwanisa kuzvimiririra, ndozvakaita kuti ndironge chikwata. Ndingati vaimbi vandakabata navo vakati wandei zvavo, but ndichangomeshina just few vandakaridza navo makore akati wandei. Sezvandambotaura, ndakaridza naPineo Mafa, ndikazobata neShuro Jazz Band. Ndo mabhenzi andingatoti vazhinji vakandizivira ikoko. Ndo zvikwata zvandakabata nazvo kwenguva yakareba chaizvo. Ndichikura ndainyanya kufarira vaimbi vanoti Alec Macheso, Oliver Mtukudzi, Peter Moyo, Tongai Moyo, his late father, vana Bigi Tembo, Thomas Mapfumo, ndingati vakati wandei, kusanganisira vana Werason, vana Kofi Olomide, vana Awilo, vana Papa Wemba, vana Wenge Musica, Extra Musica. Ndiyo music yandainyanya kufarira kubva ndichikura iyoyo. Ndo nanhasi ndinongoiteerera.